Ketina Masomera aronga star party yekuti aitire mwana wake 4th birthday asi this time iri focused kuvanhu vakamuzvarisa Domza ari kuti chinzwirai katata tsitsi hatingakuchengeterei mwana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Anyora iye akati vanhu vekwagweu vhurai maghosti muuyise mari yemaintenance musi uyu. Nzwiraiwo tata tsetse Naume Ano Kumbulani Ndumiso Priska Sabhuku Gwebu Village Masaire Clan. I'm waiting for you this day. Headmaster Manza Owami Big Simboti Saka Naume Ano Kumbulani Ndumiso Priska Sabhuku Gwebu Vedwe uyai this day ndakakumirai dzinza rese ndicharitsvaga tipei mari kujaira kuchengeterwa. Fuck off Sabhuku Gwebu. I make a date with the whole clan 13 November. Episode yemasabhuku Gwebu Masaire Simboti loading operating peta dzinza rese nezvizukuru ibvi hamumisi mhanza pano musinga chengeti mwana. So Anania ari kuti zvakwana zvekuramba achichengetesa tata mwana asiri wavo azozvibvuma. In as much as tata is there vachiona kuti vana vari kukura zvakanaka asi vanhu vekwaMasaire vari kunzi vanhu vekwasimboti douyai avadana sezvandangoverenga ndichiita achidzokorera vana vana Kumbulani hanzi uyai mupe mwana wenyu mari yemaintenance. But this time amutumire straight kuna Ketina muchavhura maghosti moisa mastar. So kune star party yaitirwa Domza kuti acelebrate 4th birthday. Vasikana vasikumira kupema guys. Do leave your comments on what you think. Tachitika everything is working together for good. Ketina has everything under control, but nhasi azozvitaura kuti aiwa mari yemaintenance inongodiwa chero mwana achinge apiwa zvese zvaanonida na stepfather vake. But imimi semhuri, please do something about it.